Magana sei? Pane bhazi raita accident paState House. Pane murume abata mukadzi wake nechikomba ndokubva amubaya nebanga. Pane mukadzi akarara nemurume wemunhu ndokubva agadzirwa ari kuteerwa nenyuchi. Ngatipinde munhau dzedu zvizere. Good morning Zimbabwe, good morning people. Kwese kwamungadai muri. Kana kari kutanga kusvika pano chibva wangosubscribe, kulike, kukomenta nekushare. Nhasi ndauya neSAD News from Mutare. Kwa Mutare kune chiitiko chikuru chaitikako chinoshamisa, chinotyisa. Pane murume anonzi Lawrence Marecha. Lawrence Marecha anonzi auraya mukadzi wake nebanga mushure mekunge abata mukadzi wake ane chikomba vachiita zvebonde vari mumotikari. Kunonzi kune vanhu vamutipirawo kuti mukadzi wako ndozvaari kuita, ndokubva asvika panzvimbo ndokubva aona zveshuwa zvichiitika. Atadzawo kuzvidzora kusvika pakubaya mukadzi wake nebanga, asi chikomba chinonzi chazowanika chichatiza. Zvakaoma. Munhu wechirume iwawo nemwoyo wakasimba wokuti kana kuchinge kwaitika zvinhu zvakadai hauwanike uchisvika palevho rekuuraya munhu, nekuti izvezvi unenge wakuenda mujeri nekuda kwezvinhu zvawanga uchingokwanisa kuavoida. Please, ngativei nemwoyo yakasimba. Murume ngave murume. Tinoti zororai murugare sisi, asi kune vamwe vasara chidzidzo chekuti kana une murume haufaniri kuitawo zvechipfambi. Honai kwazvinozosvitsa. News update yechipiri from Mutare zvekare. Kune mukadzi anga achiita chipfambi nemurume wemunhu. Zvino mukadzi wemurume iyeye akazoona kuti pane zviri kuitika nekuti munhu wanga achiita chipfambi nemurume wake yanga iri friend yake. Anonzi akazosvika pakuenda kun'anga ndokunopiwa mushonga waakapiwa kuti aite zvaakaita, ndokubva zvaita. Asi kuitika kwazvakaita, mukadzi uyu anonzi ari kuteerwa nenyuchi uye dzichimuruma. Kubuda kwake iye ari kungochema achiti ndiri kurumwa nenyuchi. Ndichakusiyai muchiona vhidhiyo iri mubva mataura mega zvamunofunga pamusoro pake. News update yechitatu inoti pane bhazi riri kunzi raita tsaona rarovera paimba inogara mutungamiriri wenyika, yarovera paJuraho. Izvo zvazoongororwa kunzi dhiraivha wacho anga achidhiraivha mota akadhakwa, asi mutemo wenzira unoti don't drink and drive. Tarisai muone zvazvazoita. Zvino paState House havaisi nzvimbo yekutambira nekuti panenge pane vakomana vanenge vakachengeta. Havazozivi kuti zvaitika nemistake here kana kuti watumwa. Zvinonzi vakomana vazomuti pusha bhazi rako uchiridhonza nemazino. Zvakaoma. Idzi ndidzo news dzandanga ndakakubatirai muzuva ranhasi. Aiwa, kana kari kekutanga kusvika pano chibva wangosubscribe, kulike nekukomenta. Zvinotipawo simba rekuti tirambe tichikutsvagirai manews updates ezvakawanda zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Aiwa, chisarai zvakanaka. Tinosangana muchikamu chinotevera. Thank you.